Rudo Rwusingacheredze. Nhasi uno rava zuva reIna rokuverengwa kweOmer. Amen. Amen. Mikomborero. Makakomborerwa imi, Ishe Mwari wedu, mambo wepasi rose, makatitsaura nemirayiro yenyu, mukatiraidza pamusoro pekuverengwa kweOmer. Nhasi uno izuva reIna rokuverengwa kweOmer. Tiri kutaura pamusoro pekutsungirira murudo, kana kuti rudo rwusingacheredze. Amen. Tichatanga nekurakidzwa rudo rwaKristu kwatiri, zvichitsanangurwa naApostora Paul kuvaFirpi 2. Anotaura pamusoro pekuzvininipisa saKristu. Mwari anoda inzwi rekuti kuzvininipisa, nokuti inzwi rekuzvininipisa iri ndiro rinotaura kuti tinomuteerera uyezve tinoita zvaanenge ataura. Ngativerengei VaFirpi 2 tinzwe kuti kuzvininipisa, kuda Mwari, rudo rusingagume kwaari rwakaita sei. Kana muine kuridziro, verse 1, inobva pakubatana naKristu, itai kubatana naKristu. Amen. Kana paine kunyaradza kunobva parudo rwake. Amen. Kunyaradza kunobva parudo rwake. Kana pane kuwadzana nomweya. Amen. Sokunamata kwamunoita. Kana paine unyoro netsitsi. Amen. Unyoro netsitsi. Ipapo itai kuti mufaro wangu uzare nokuva nomurangariro wakadaro, muine rudo rumwe chete, muri vamwe mumweya nechinangwa. Musaita chinhu nomwoyo wokuchiva kana kuzvikudza, asi mukuzvininipisa muchionawo vamwe kuti vari nani kupfuura imi. Mumwe nomumwe wenyu ngaarege kungotsvaga zvake chete, asi zvavamwewo. Kufunga kwenyu ngakuve sokwaKristu Jesu. Amen. Uyo kunyange aiva Mwari chaiye, haana kufunga kuti kuenzana naMwari chinhu chingabatisiswa. Amen. Zvikanzi kuda Mwari kwedu hazvireve kuti tinozvienzanisa naye. Isu ngatirambei tiri pachinano chepasi paMwari. Titori muranda waishani Jesu Kristu. Saka muranda haangave saMwari pachake. Nyangwe Mwari achitaura pamusoro pezvinhu zvose izvi zvaanokwanisa kutiitira nokutipa, asi zviri kwaari kuti atipe, zviri kwaari kuti asatipe. Chinhu chikuru ndechekuti hatifanirwe kutonga Mwari. Ndichishandisa izwi rekutonga ndichireva kujaja Mwari, kuti zvaasina kundipa haandide. Iye ndiye ane chikonzero chake chaanorambira munhu kuti amupe chimwe chinhu. Ndiye ane chikonzero chake chaanoita kuti mumwe munhu ange ari pakuedzwa, mumwe munhu asingaedzwe. Naizvozvo hatingakwanise kuti sei adai, sei asina kudai. Amen. Naishe wedu Jesu Kristu haana kuenzana naMwari, nyangwe zvake akakumbira panguva yekuva mumunda, achinamata nezuva rokupedzisira asati aiswa muruoko rwaSatani. Akakumbira kuti mukombe ubviswe kwaari, asi akaziva kuti haana kuenzana naMwari. Naizvozvo akati, asi kuda kwenyu ngakuitwe, kwete kwangu. Saka tinoti uyo, paverse 6, uyo kunyange aiva Mwari chaiye, haana kufunga kuti kuenzana naMwari chinhu chingabatisiswa, asi akazviita chinhu pasina. Akatora chimiro chomuranda chaiye, akaitwa somunhu, uye akati awanikwa ane chimiro chomunhu, akazvininipisa, uye akateerera kusvikira pakufa, kunyange rufu pamuchinjikwa. Amen. Zvikanzi akanga akafanana naMwari,
akanga ari Mwari pachake, asi nokuti akatora chimiro chemunhu akaziva kuti munhu haana kufanana naMwari. Zvikanzi akatora chinhano chake chekuva munhu, akatorawo chinhano chake chekuva mwanakomana waMwari anoteerera baba vake, anozvininipisa pamberi paBaba. Inzwi riya rinodzoka. Ngatizvininipisei pamberi paMwari. Mwari ndiye achaita sokuda kwake nokutonga kwake. Ngatizviite chinhu pasina, nekuti musafunga kuti zvamunonamata zvikuru, zvamunobatira Mwari zvikuru, zvamunoenda kukereke svondo yoga kana sabata roga roga, zvamunoita zvimwe zvinhu zvose zvine chokuita naMwari, musafunga kuti muri vakuru. Kune tione vamwe vanoonekwa savakuru kupfuura imi, nyangwe mukereke mimwe chete yamunoshumira imomo, muchifunga kuti vari pasi penyu, zvichida vatori pamusoro penyu. Mwari ndiye anotonga pamusoro pechinhu ichi. Muri kuzviona? Zvikanzi uye akati awanikwa ane chimiro chomunhu, akazvininipisa uye akateerera kusvikira pakufa, kunyange rufu pamuchinjikwa. Amen. Muri kuzvinzwa izvi? Kuteerera kusvikira parufu. Mukutambudzika kwake ikoko wakateerera kusvikira parufu. Dai chiricho chimwe chimiro chatinotora kubva pana Ishe wedu Jesu Kristu, kuti tinovangarara nekutsungirira tichishandira Mwari, iro rudo rwaakataura pamurau wekutanga, kuti ida Mwari wako nemwoyo wako wose, nemweya wako wose, nesimba rako rose. Kana tichidaro, tikamuda nepfungwa dzedu dzose, tinoramba tichizvininipisa tiri pasi pake. Hazvinei kuti nhasi watinyima zvokudya zvamanheru kana zvamangwanani kana zvamasikati. Hazvinei kuti atidisa kuti tiite 2 days nenzara, isi takanga tisingade kutsanya. Tinofanirwa kuzvininipisa tichiziva kuti Mwari achapa. Kana tikafa nenzara, kunenge kuri kutonga kwake. Ngatiregere kutonga isusu. Zvikanzi naizvozvo, verse 9, naizvozvo Mwari akamukudza panzvimbo yapamusoro-soro. Amen. Imi kazhinji munofunga kuti muri pamusoro munofanirwa kukudzwa, asi Mwari ndiye ane basa rokukudza munhu. Hazvinei kuti munozvifunga kuti zvakadii, munhu wose anozvida. Ndosaka muchizvitarisa pachiringiso, muchipetura vhudzi renyu zvakanaka, muchiisa malipstick, muchiisa zvinonzi zvokuzora-zora kumeso kuti munakirire. Asi wamuri kuitira vanhu. Naizvozvo pamunozvikudza paya, munenge muchizvikudza pamberi pavanhu, asi kunenge kusiri kuda kwaMwari. Kana kwava kuda kwaMwari, Mwari haatarise zvinotariswa navanhu. Mwari anokudza nenzira dzake. Zvikanzi Ishe wedu Jesu Kristu akapuwa zita riri pamusoro pamazita ose. Asi munoto nemazita anotokudzwa mukati mekereke. Uyezve munotoda kuti mazita enyu akudzwe mukati menharaunda yamuri. Munotoda kuti mazita enyu akudzwe kubasa. Munotoda kuti mazita enyu akudzwe munyika. Muri kuzviona? Asi mirirai Mwari, mirirai Mwari. Makada kutedzera mutoo iwo wokuti toda kukudzwa, munopedzisira makuita zvinhu zvenyika tsve zvaMwari pasi. Kana matongosiya zvaMwari, hamuchazvininipisa, hamuchateerera. Murikuona? Makupesuwa zvinhu zvenyika. Makaona vanhu vachikukudzai, mofunga kuti Mwari ndiye ari kukukudzai. Kwete, handizvo izvo. Uyezve rudo rwenyu naMwari panenge pasisina. Rudo rwenyu navanhu panenge pasisinawo. Nekuti hazvikwanisa kuti muite rudo naMwari musina rudo navanhu. Uyezve hamungave nerudo navanhu muchiziva kuti kuna Mwari akakusikai. Hakukwanisa kuva neichi kana nechocho. Zvinhu zvose zvakabatanidzwa pamwe chete murudo rwaIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi chinzwai,
Pavesi 10, kuti muzita raJesu mabvi ose apfugame, mudenga napanyika uye napasi penyika, uye ndimi dzose dzipupure kuti Jesu Kristu ndiye Ishe, kuti Mwari Baba vakudzwe. Amen. Kristu pane vanhu vasingamude. Majudha akanga amusingamude, navamwe vanhu vatinoziva vechiRoma avanganga vasingamude, asi haana kumbomhanya achidzengerera achiti ndikudzei, ndikudzei, ndikudzei. Haana kubva pagwara raakanga akateerwa naBaba, iroro rokuparidza, rokuporesa, rokuzotambudzika nokufa nokumuka zvakare. Wakaramba achiteedzana negwara iroro. Naizvozvo muchiKristu, Kristu unotiudza gwara rekufamba naro, nokuti ndiye anoti ndini nzira nezvokwadi noupenyu. Ndini nzira noupenyu nezvokwadi. Unotiudza nzira yatinofanirwa kufamba nayo. Iyoyo nzira ndiyo yatinofanirwa kurambira tiri pairi. Ndiko kuzvininipisa, ndiko kuda Baba, kupfurikidza nokuda iye waakatumira. Ndiko kudawo vanhu, nekuti hapana pamuchazoti munoda Kristu imi muchivenga vanhu. Hapana pamuchazoti munoda Kristu imi muchivenga Mwari Baba. Ruvengo runouya nenzira yakasiyana siyana. Ruvengo rukuru runouya nenzira yokutyora mirau yaMwari. Kutyora mirau yaMwari, kumuzvidza, hazvina kumbosiyana nechivi chekuzvidza zvinhu zviri paatari yaMwari zvakaitwa naFinehasi naHofni, vanakomana vaEri kupukura Samueri. Hazvina kumbosiyanawo nechivi chokuvuka kana kuroya kana kuva n'anga. Muri kuzvinzwa kaizvo? Rudo rukuru ruri pamurau waMwari, kuteerera zvataura Mwari nokuita sezvaanotaura. Amen. Kazhinji kutadza kwedu kunouya pamusoro pekuzvifunga. Kana tazvifunga izvi, zvinoreva kuti hatina kufunga Mwari, hatina kufunga ani wokwako. Nekuti kana uchizvifunga iwe wakutozvikudza, wakutofunga zvakakukoshera. Asi zvakakoshera zvinofanirwa kunge zvakakosherani? Mwari. Naizvozvo kana zvakakoshera Mwari, norudo ruchaenda kunowo kwako. Chinzwai kuti VaRoma 8 verse 31 to 39 inoti kudini. Ndinongokuverengerai, handidi kunyanyoparidza. Zvinoti chatiko pazvinhu izvi? Kana Mwari ari kurutivi rwedu, ndiani angatirwisa? Iye asina kuramba nomwanakomana wake, asi akamupa chose nokuda kwedu tose, angarega seiko kutipawo zvose pamwe chete naye? Ndianiko achapa mhosva avo vakasarudzwa naMwari? Mwari ndiye anoruramisira. Ndianiko achavapa mhosva? Kristu Jesu ndiye akafa pamusoro pezvo. Ndiye akamutswa akava mupenyu, ari kurudyi rwaMwari uye anonyengetererawo. Ndianiko achatiparadzanisa nerudo rwaKristu? Kutambudzika here, kana nhamo, kana kutambudzwa, kana nzara, kana kushayiwa zvokupfeka, kana njodzi, kana munondo? Sezvo zvakanyorwa zvichinzi, nokuda kwenyu tinotarisana norufu zuva rose, tinoitwa samakwai anofanira kubayiwa. Amen. Ndingatipedzisa here kusvika pa39. Kwete pazvinhu zvose izvi tiri vakundi nokupfuurisa kubudikidza naiye akatida. Nokuti ndinoziva kwazvo kuti kunyange rufu kana upenyu kana vatumwa kana madhimoni kana zvazvino kana zvichauya kana masimba api zvawo kana kwakakwirira kana kwakadzika kana chimwe chinhuwo zvacho pazvisikwa zvose hazvingagone kuti paradzanisanei norudo rwaMwari rwuri muna Kristu Jesu Ishe wedu. Amen. Muri kuzvinzwa izvo? Zvikanzi nguva yamunongotanga kuzvifunga chete, matozvitonga kare, mazvibvisa kune rudo rwaMwari. Nekuti kana muri kuna Mwari, zvinhu zvose munazvo. Nguva yaunozongotanga kufunga kuti dai ndambozviitira chakati, wakutopesana naMwari, wakutobva panyasha dzaMwari.
Asi imi munoziva kuti takanzwa mubhaibheri zvichinzi vamwe vanhu vaikumbira kuna Mwari kuti vaite chimwe chinhu. Muri kuzvinzwa ka? Vaikumbira kuna Mwari kuti vaite chimwe chinhu. Kana tikatarisa madzimambo ana Dhavhidhi nana Sauro vaibvunzira kuna Mwari kuti kwatiri kuenda kuhondo uku tinonokunda here? Tinofanirwa kuenda kuhondo here? Ndinofanirwa kuenda kunotaura nemunhu uyu here? Nyange zvikanzi kwamuka basa rako, vanhu vari kuda kukupa basa iwewe, unofanirwa kumbotanga watombobvunza kuna Mwari kuti basa iri ndonoripinda here? Zvino zvamusinganzwana neMwari, muchazoziva sei kuti iri basa munofanirwa kupinda, iri hamufanirwa kupinda? Muchazoziva sei kuti chinhu ichi munofanirwa kuchiita kana kuti hamufanirwa kuchiita? Hazvireve kuti kubudirira kwako pabasa iroro Mwari anga achida kuti uite izvozvo. Dzimwe nguva anga achida kuti ungogara chete. Iye pane zvaakakurongera zvinokonzera kuti vanhu vakukudze. Nokuti akatokukudza kare ka, nokuti unomuda. Zvino kukudzwa kwako hakuzwe kuti munhu wose anofanirwa kuona kana kuti munhu wose anofanirwa kuziva. Asi pane zviripo zvinoita kuti iwe ukudzwe zvatisingaone nemaziso kana kunzwa nenzeve. Musazvifunge nokuti munozvibvisa pana Mwari. Kana matongozvifunga, matotora decision kubva kuna Mwari yokutonga. Ndosaka muchizonzwa pana Ishe wedu Jesu Kristu ari mumunda achiti kuda kwenyu ngakuitwe kwete kwangu. Kwakanga kutori kubvunzira kuya. Imi hamusisina urimi nethumimi kaimi. Mazuva ese munogara mune muprofita anozikanwa naMwari here? Kana kuti vamwe vaprofita vaya vasiri vezvokwadi? Zvino kana vasiri veprofita vezvokwadi, muchaudzwa zvinodiwa nen'anga. Zvamuri kuzoita ipapo hazvisi kubva kuna Mwari. Matotonga kare, matotora chinzvimbo chaMwari, mazvibvisa kuna Mwari. Kuzvininipisa kwakanaka. VaRoma 3 inotaura kuti kana tichida protection, VaRoma 8 verse 31 to 39 yataverenga iyi inotaura kuti kana muchida protection kuna Mwari, zvininipisei, iye uchaita zvimwe zvose. Amen. Atendei zviri kunonzwa kuti VaKorose inoda kutitaurira ichiti chii? Tongobata zvedu VaKorose 1:15 kusvika pa23 inotaura chiti ndiye mufananidzo waMwari asingaonekwi, dangwe rezvisikwa zvose, nokuti zvinhu zvose zvakasikwa naye, zviri kudenga nezviri panyika, zvinoonekwa nezvisingaonekwe, zvigaro zvoushe kana masimba kana vatongi kana vane simba, zvinhu zvose zvakasikwa naye uye zvakasikirwa iye. Iye anotangira zvose uye zvinhu zvose zvinobatana maari. Ndiye musoro womuviri, iyo kereke. Ndiye wokutanga uye ndiye dangwe ravakamuka kubva kuvakafa, kuitira kuti pazvinhu zvose iye ave mukuru. Nokuti Mwari akafadzwa nazvo kuti kuzara kwake kwose kugare maari, uye kubudikidza naye ayananisa kwaari zvinhu zvose, zvingava zvinhu zviri panyika kana zvinhu zviri kudenga, nokuita rugare kubudikidza neropa rake rakateurwa pamuchinjikwa. Kare makanga muri vatorwa kuna Mwari, uye maiva vavengi mupfungwa dzenyu nokuda kwetsika dzenyu dzakaipa. Amen. Tine tumwe tutsika totinatwo, tusiri tsika dzamadzibaba edu kwete. Tinozvitangirawo dzimwe tsika mukati meupenyu, dzimwe tsika dzinozotorwawo navana vachiti aiwa itsika dzaitwa nababa wedu nhingikiri kana kuti namai vedu nhingikiri. Muri kuzvona, tsika hadzingotangira kuvakuru chete. Isu kutotanga tumwe tutsika turi kutoadaptwa navana vedu vanenge vachitiona tichiita zvinhu izvi. Kunzi amai vedu vaita zvakati, baba vedu vaita zvakati, vaita upombwe, vaiba, vaibhinya,
vaiita sei? Vaiponda, vaive neruchiva, vainyepa, vaireva nhema, vaigodora, vakanga vane pfini, vane shanje, vane jeras. Tingopedzisa, asi zvino akakuyananisai nomuviri waKristu kuburikidza norufu kuti akuisai pamberi pake muri vatsvene vasina chavanopomerwa uye makasunungurwa kubva pakupomerwa kana muchirambira mukutenda kwake kwenyu, kana muchirambira mukutenda kwenyu makasimbiswa uye makasimba musingazununguswi kubva patariro iri muvhangeri. Ndiro vhangeri ramakanzwa uye rakaparidzirwa kuzvisikwa zvose pasi pedenga, uye iro ini Pauro ndakaitwa muranda nokuda kwaro. Amen. Muri kuzvinzwa here? Ukuru hwaishe wedu Jesu Kristu. Munofunga kuti imimi kana zvinhu zvose zvanga zvakaiswa pasi pake akazvipuhwa naBaba? Chimbondipai inini zvinhu izvozvo mumboona kuti munoswera muchindiitira here tumwe tunhu twamunoda kundiitira utu. Chimbondipai ukuru hwacho ihwo uri kutaurwa kunzi hwakapuhwa Jesu naBaba, asi vakamutumira kuti anoita muranda pasi. Munofunga kuti paakanga asingateererwe namaJudha, achisekwa namaJudha, achitukwa namaJudha, vanhu pavakanga vasingade kumuteerera, pavaimubata kora, pavaida kumukandira nonzi kumatero egomo, kumawere egomo, munofunga kuti imi dai makanga mune simba rakadai iri maizviitirwa here imi? Asi wakazvininipisa kuti ateerere Baba, achiziva zvinangwa zvaBaba zvokuti iye atumirwa kunzi ave muranda kuvanhu, uyezve vanhu ivavo vari kumuda vachamuzvidza, vachamuitira. Zvikanzi vanhu ivo vaari kuda vachamuzvidza, vachamuitira zvakaipa, vachasvika nyangwe napakumuuraya. Asi zvaiitirwa akazviteerera zvose izvozvo, akapindana nazvo nokuti aida Baba. Akada Baba, akada vanhu, akazadzisa murayiro wei wokutanga nowepiri unonzi naishe wedu Jesu Kristu wakafanana nowokutanga. Amen. Muri kuzvinzwa kai? Ndingarambe ndichisanaangura ipapo ipe. Mwari takakwaniswa pazvinhu zvose izvi zvoukuru zvamunotsvaga izvo, nekuti kana iye akagadzwa kuchigaro kurudyi rwaMwari, isu achanotigadza kurudyi rwake. Naizvozvo mafevha ose akanga ari paari, sezvo tiri kurudyi rwake, tiri kurudyi rwakanyanya rwaBaba. Dai zvainzi aizogariswa kurudyi isu toiswa kuruboshwe hata. Zvikanzi asi kuruboshwe kwaBaba kune vakavengwa vakafanirwa kuparadzwa. Maybe ndosaka Baba vasina kuisa vanhu kuruboshwe rwavo kuti vapote vachitarisa mugehena vachiona kuti vanhu vari kutsva sei, vachitongerwa zvivi zvavo vari mukati megehena. Amen. Panguva yavake panyika vaifara nekutambudza vanhu vaMwari, vachivaroya, vachivashandisa, vachivabira, vachivaponda, vachivapondera vana vavo, vachivaitira zvose zvinonyangadza zvinoitwa navasingade Mwari. Zvino kutonga kwaMwari kwakafanira. Amen. Hakuna kuti pane zvimwe zvandisingazive, zvose zvinenge zvichizikanwa. Zvino tichagoti chiko? Yatiwanei upenyu hwakazara muna Kristu kuti tigovane zvinhu zvose. Ngative neupenyu hwakazara muna Kristu. Tati zvinhu zvose zvina Kristu ndezvedu izvo. Asi ndezvekuklema pasi pano here? Kwete. Nokuti Mwari ane urongwa hwake, ndihwo hwatinofanirwa kuteerera. VaKorose 2
verse 6 to 19. Tingaiverenge yese, yakareba. Saka zvino sezvamakagamuchira Kristu Jesu saShe, rambai muchifamba maari. Mune midzi uye makavakwa maari, makasimbiswa mukutenda sezvamakadzidziswa, uye muzere nokuvonga. Muone kuti parege kuva nomunhu anokutapai nokutaura kusina maturo kunonyengera. Amen. Vaparadzi vazhinji vane kunyengera kwakaipa. Makambonzwa gospel reprosperity, harina kushata zvaro rakanaka, because kana uchida pfuma rakanaka, asi rino hunyengeri, rino huipi, nekuti rinoparidza richiti munhu wose akafanirwa kunge anazvo zvinhu zvose pano panyika. Kunyengera kawo. Kana makaita economics kana history, munonzwa kuti kune matrade off, kana kuti kana chimwe chikakwira chimwe chinodzikira. Handichaziva kuti opportunity cost erameno, handichaziva. Zvikanzi kune chi, kana mumwe ane zvakawanda, mumwe anofanirwa kunge ane zvishoma. Saka naizvozvo prosperity gospel rakati tsveyamei. Hatidi kuti vanhu vave varombo, tinoda kuti munhu wose ave mupfumi, nekuti ndizvo zvinotaurwa kumagwaro, kumurawo. Zvikanzi hapana anofanirwa kunge ari murombo pakati penyu, nekuti ini ndakaropafadza nyika. Asi tarirai, mumwe munhu ane bhiriyoni, ina handina kana nesenti. Nyangwe ndichishanda usiku nesikati, ndichishandira vanhu, ndichishandira nyika, ndichishandira chii zvose zvose, asi handina kana kobiri rimwe chete randinaro randinoti iri rakabvawo kuhurumende iri, regedza ndimbolaza ndimbodya. Ndinotoenda kunopemha kumwewo somunhu murombo. Muri kuvanzwa? Zvino kana zvichinzi hapafanirwa kuva nemurombo, iye munhu wacho ari kuparidza kuti hapafanirwa kuva nemurombo pakati penyu, ane bhiriyoni, mumwe munhu asina kana senti, tese tichaita bhiriyoni here? Verse 8. Muone kuti parege kuva nomunhu anokutapai nokutaura kusina maturo kunonyengera, kunosendamira patsika dzavanhu nezvokuvamba kwenyika ino, asingateveri Kristu. Nokuti muna Kristu kuzara kwoumwari kunogara maari pamuviri, nemiwo makapiwa kuzara uku muna Kristu, iye ari pamusoro poushe hwose nesimba. Nemiwo makadzingiswa maari mukubviswa kwomunhu wezvivi, kwete nokudzingiswa kunoitwa namaoko avanhu, asi nokudzingiswa kunoitwa naKristu. Amen. Munoziva kana muchiti makatendeuka soka, munofanirwa kugara muchizviongorora kuti makatendeuka zvokwadini. Uyezve kutendeuka kumwe kunoparidzwa navanhu handiko kutendeuka chaiko. Kubhabhatidzwa makabhabhatidzwa, munofanirwa kudzidza kuKristu. Uyezve ndakataura kuti pachirongwa chino chekuverengwa kweOmer ndiko pamunoziva kuti Kristu akaita sei. Dai zvinhu izvi zvakatanga kudzidziswa isusu tisati tinyatsopinda zvakadzama muna Kristu, tingadai tinzwisisa kuti Kristu akaita sei, tingadai tichiziva kuti tiri maKristu, kwete kuzvinyengedza nokutaura kusina maturo kwatinozviita iko zvino izvi. Verse 12. Makavigwa pamwe chete mukubhabhatidzwa uye makamutswa pamwe chete naye nokutenda kwenyu musimba raMwari, akamumutsa kubva kuvakafa. Munoziva kuti ndakakuparidzirai vhesi iri riri1, ndokwanisa kukurasai zvimwe zvinhu zvisingaiti, nekuti vhesi iri harizi roga rakabatana nemamwe mavhesi, ende harizi pachapta iyi chete, harizi pabhuku iri chete ravaKorose, rinobatana nemamwe mavhesi ose ebhaibheri kubva kwokutanga kusvikira kwokupedzisira. Naizvozvo kana ndine hunyengeri, ndinouya ndichikuparidzirai mavhesi 1:1. Handimbofa ndakakubatanidzirai zvinhu zvose, nekuti mungachenjere mukavhura maziso enyu ndakatadza kupinda muhomwe dzenyu. Zvino pano ini handiparidze homwe dzavanhu. Kana ndiri mufundisi wenyu handiparidze homwe dzenyu.
ndinoparidza ruponeso rwenyu. Ruponeso rwenyu harunei nechekuita neni. Ibasa ratinopuhwa naMwari kuti tiite, kuti tigoti kana tadzokera kwaari, kana zvikanzi waita zvakanaka, tinenge tisingaexpecte kutendwa, asi tingoti tiri varanda chete. Verse 13, pamakanga makafa muzvivi zvenyu uye nekusadzingiswa kwomunhu wenyu wakare, Mwari akakuitai vapenyu muna Kristu, akatikanganwira zvivi zvedu zvose, akadzima mutemo wakanyorwa nezvirevo zvawo, uye wakanga uchirwa nesu, uye waimira uchipikisana nesu, akaubvisa achiuroverera pamuchinjikwa. Amen. Izvi munozvinzwisisa ka? Zvekuti mutemo wakarovererwa pamuchinjikwa. Zvino kana mutemo wakarovererwa pamuchinjikwa, Jesu akanga ari pamuchinjikwa here? Akanga ari pamuchinjikwa, muviri wake makamuona? Chivi chakarovererwa panaani? Ndozvamunofanirwa kuzvibvunza. Chakarovererwa pamuviri waJesu here kana kuti chakarovererwa pamurayiro? Uye akati abvisa ushe namasimba, akazvibudisa pachena, akazvikunda nomuchinjikwa. Naizvo zvingakurege kuva nomunhu anokutongai pamusoro pezvamunodya kana kunwa, kana nezvemitambo yechitendero, kupemberera, kugara kwomwedzi, kana zuva reSabata. Zvinhu izvi zvakaipa sei? Sei zvichinzi zvinhu izvi zvakaipa naPauro? Vanhu vazhinji hamunzwisisi hanti. Kubata Sabata kwakanaka, kubata kugara kwomwedzi kwakanaka, nyange zvayo yanga iri tsika yaitwawo namapagani. Kana mapagani anobata rimwewo ramazuva, nyange neSabata racho anotoribatawo futi. Kusarura zvokudya, imi munosarura wani. Mutone tsika kudzimba dzenyu kuti isusu hatidye chakati. Vamwe munototi hamumwe doro, vamwe hamumwe waini, vamwe hamudye shuga kudzimba dzenyu, hamuise mutii. Muri kuzvinzwa ka? Wose murayiro iwowo muri kupanzwa ka? Asi murawo unotsanangurwa neshoko rose raMwari, sizvo ndambotaura zviya. Nekuti naye Ishe aisidza paSabata achirapa vanhu. Ini ndichabata Sabata, asi ndichaziva kuti Ishe aibata Sabata. Zvino handingakwanise kutonga uyo wandizoona achishanda, nekuti handisi kuziva kuti ari kushandire chii. Handisi kuziva kuti zvabva kupi. Handimutonge pamusoro pazvo. Kana achiona zvichimuitira iye kuti hafanirwa kubata Sabata, ndezvake izvo. Muri kuzviona? Hapachina kutongana, nekuti isu hatisi mukuru kupfuura murawo. Mukuru kupfuura kumurawo ndiIshe Jesu Kristu, ndiMwari pachavo. Muri kuona ka? Naizvo hatikwanisi kutonga ka, nekuti tiri pasi pemurawo. Tinongogara tiri pasi pemurawo kusvikira narini? Nyange zvavo vakarovererwa pamuchinjikwa. Nekuti hatiunzwisise, tiri vatadzi. Zvikanzi vatadzi ndo vakapuhwa murawo. Murawo ndewedu nekuti tiri vatadzi. Kana usiri mutadzi, taura kuti hausi mutadzi, hausi pasi pomurawo iwewe. Taura iko zvino izvi, upupure pamberi paMwari. Kana uchiti unoona chivi chako chinoramba chiri pauri, asi kana uchivhuma kuti uri mubofu, uri mutadzi, unoregererwa zvivi naMwari. Ndivo vanhu vari pasi penyasha ivavo. Hapana munhu ari pasi penyasha anoti hakuna murawo. Anenge achipupura kuti hana chivi. Munhu iye munyengeri, anoreva nhema. Musarega munhu upi zvake anofarira kuzvininipisa kwenhema uye kunamata vatumwa achikutorerai mubayiro wenyu. Munhu akadaro anorondedzera zvikuru pamusoro pezvaakaona, uye nokufunga kwake kwenyama anozvikudza pasina. Akarasika kubva pamusoro, uye kubva pauri muviri wose wakasimbiswa uye wakabatanidzwa pamwe chete nemitezo yawo namarunda, unokura sezvinoda Mwari. Sezvo makafa pamwe chete naKristu kune mitemo yenyika ino, seiko muchiita kunge muchiri vayo, muchizvisa pasi pemitemo yayo inoti usabata, usaravira, usagunzva. Izvi zvose zvichaparadzwa nokubata kwazvo.
nokuti zvakavakwa pamirayiro yavanhu nokudzidzisa kwavanhu. Amen. Zviro kwazvo mitemo yakadai inoita seino uchenjeri nokunamata kwavo kwokuzvipa, kuzvininipisa kwavo kwenhema uye nokurwadzisa kwavo muviri, asi zvisingagoni kuchiva kwomuviri. Amen. Ndozvandiri kutaura kazvo, kuti mutemo wekubayira iyayo wakaenda kumasatanist chaiwo. Kune mitemo yekubayira iyoyo yakangoda kungofanana neiyo. Wakaenda kunova vanonamata zvifananidzo, mitemo iyoyo yokubayira yakanyorwa, yakataurwa naMwari kuti munofanirwa kuita. Muri kuzvinzwa? Takasunungurwa kwazviri nokuda kwani? Kwaishe wedu Jesu Kristu, nekuziva chokwadi, nekuziva kuti isusu tiri mapenzi zvedu, tiri marukazi, hatina kukwana. Naizvozvo tinototi Ishe Jesu chitikwanirai. Izvi hatigone izvi, asi tichaedza kufadza Baba nokuteerera nokuzvininipisa. Kana tikasazvininipisa takutadza nebwoni. Hatichisina rudo. Rudo rwedu kuna Mwari rwava pasha. Rudo rwedu kuvanhu rwava pasha. Kushinga kwaKristu kutifira, munamato wake waakati mugetsimeni, kunotaura kuti zvatiri kudai zverudo rusingacheredze zvinoda kuti tivangarare. Kuvangarara kunoda munamato, kunoda simba rinobva mumagwaro. Pisarema 1 verse 1-3. Tichiziva kuti kana tiri vaKristu takasasikwa kuti tiite sei? Tinune. Mukristu wese anozviti mukristu wechokwadi akasasikwa kuti anune. Haana simba raanaro, simba rose rina Mwari. Utoripo kuti zvikara zvesango zvikudye. Muri kuzvinzwa? Mwari chete ndiye anoditemena extent yekuti zvinokudya kusvika papi, kana kuti hazvitokudya zvachose. Amen. Pakudaro nekusadaro, iwe hauna chivi chawaita. Uri kungochengetwa naMwari, achida kuti uve chimiriro chechizvimwe zvezvinhu zvake. Panotone Mwari kunotambura zviri wese kupfuura iwewe. Iwe wakagara wakati tatata uchida Mwari. Mwari asingatendere kuti padeve nechinhu chakaipa kana chimwe chete chinoitika kwauri. Wakaita saJobho mumazuva ake egudhu. Asi kune mumwe wakatoita saJobho mumazuva ake ekutambura. Vanhu vose ivo vakafanana pamberi paMwari, vane chigaro chimwe chete. Mwari ndiye anozviita. Yatimboenda kuMaPisarema 1 acho timbonzwa kuti inenge ichitaura kuti MaPisarema 1 tingaiwane kupi? MaPisarema 1 inonetsa. Tingaiwane kupi? Okay, let me tati verse 1-3. Zvikanzi akaropafadzwa munhu asingafambi panorangana vakaipa. Amen. Asingamire panzira yavatadzi, asingagare pachigaro chavadadi. Ndingokubatai zvishoma ipapapo. Musafunga kuti vanhu vari kutaurwa vari kunze kwekereke dzamunopinda. Vari mukati mekereke, ima hamuna ukama nevanhu vari kunze kwekereke. Hapana pamushamira navo nekutaura navo. Asi mukati mekereke ndimo mune vatadzi navadadi navanhu vakaipa. Munofanira kugara makangwarira kusafamba pavanofamba ivo nokuita zvavanoita. Nokuti munhu anonzi mudadi anodadira murau waMwari, anodadira shoko raMwari. Saka kana iwe usina nzeve dzekunzwa, nemwoyo wakanaka, nepfungwa dzakanaka,
unokwanisa kumira pakati pavatadzi navadadi navakaipa mukati mekereke. Ivo vanenge vachitozviti vakanaka, newewo uchatofunga kuti wakanaka, asi watorashika. Nzira yako yava yegehena. Zvakaoma here izvo? Kwete. Ndisaka tichivangarara ndataura kuti unofanira kuvangarara. Kuvangarara kunoda kunamata, kunoda kuverenga magwaro, kunoda kukumbira kunzwisisa, kunoda simba raMwari rinobva kudenga kuti unzwisise magwaro. Uyezve unofanira kuziva kuti wakasasikwa. Chinzwa zvinotaura vhesi 2 yaMaPisarema 1 zvikanzi, asi anofarira murayiro waJehovha uye anofungisisa murayiro wake masikati nousiku, kuti utsure vatadzi vakaipa navadadi vaunovana mukati mekereke. Unofanirwa kunge uchifarira murayiro waMwari. Saka musamiskote Paul muchiti Paul akati murayiro wakaroverwa pamuchinjikwa usina basa. Kwete. Kana wakaziva murayiro iwoyo, mirayiro yese, in fact, nyange nemaceremonial laws anonzi akaroverwa pamuchinjikwa iwawo, makaaziva, muchaziva chokwadi. Akakosha, hapana chisina kukosha mukati meshoko raMwari. Zvikanzi akafanana nemuti wakasimwa pahova dzemvura, unobereka michero yawo nenguva yawo, uye mashizha awo haasvavi. Chinhu chipi nechipi chaanoita chinoendeka. Amen. Hazvina kunzi uchapfuma stereki. Aiwa. Zviri kutonzi iwe uchagara masvizha ako akasvibira. Uchagara uri pasi penyasha. Uchagara uri wakazvininipisa pasi paMwari. Nokuti unoziva zvinovenga Mwari nezvaanoda. Uri kupanzwa? Nguva yakuita ichingovaira. Tingadaro tichigumira ipapo kwanasi. Ndichazvisa part 2 ndichipedzisa. Ndichatanga nePisarema 1 verse 3 iyoyo, imi mozongobatanidza. Handingadzokere kune zvinhu zvatambotaura nhasi. Asi zvinhu zvose izvi ndezvezuva rimwe chete. Zuva reIna rokuverengwa kweOmer. Chisarai.